Bato ReZANU-PF pamwe chete nemapurisa ezetarap voronga kuda kudispesa mavendasi. Mumwedzi watiri kutarisana nawo waAugusti apo pari kugadzwa mutungamiri webato reZANU-PF vamunangagwa sekuva chairmanship. Ave Maskati akanaka muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano peji renyu nepaurimbo TV riri kupakura nhau dziri kuitika mukati meino nyika yeZimbabwe. Uri musi wa 17 July Wednesday 2024. Totenda vatariri nekufokasa kwese kwamuri kuita nenhau dzatinopakura munomu muchano yenyu yepaurimbo TV. Yes, kana pane vatsva vachangotanga kutibata, mukana ndiwowu wekubaya pakasubscribe kabatani kanenge kachibudikira pascreen. Inzira ichakubatsira kuti hamuzoposwe nemalatest news enhau dzese patinopakura. Ndakatipinde isusu munhau zvezere munge muchinzwawo about nhau iyi iri kunetsanetsa yesadake summit iri kuda kuitwa mumwedzi uri kuuya. Bato reZANU-PF pamwe chete nemapurisa ezetarap voronga kuda kubvisa mavendors inside CBD avo pari kuitwawo sadake summit iyi pari kugadzwa mutungamiri webato reZANU-PF sekuva chairmanship wesadake. Vari kurongaiwo kuti hanzi wese achange achitengesa mutauni tiri kumubvisa isusu, so that pachauya vaenza ava munenge makanyarara muri zii pasina kana munhu ari kutengesa. Inova iri nhau vatariri yaita kuti inge ichipokana nevazhinji, especially mukati menyu nyika yeZimbabwe, nekuti tiri kuziva isusu kuti mararamiro ari kuita vanhu nowadays kutengesa ndiko kunobva chouviri, uyezvewo ndiyo nzira zvakare inoisa chikafu patebo. So kana izvozvowo vari kuti ivo vachange vachimisa mavendors. Ndakatipinda isusu munhau zvizere, ndakabatawo pindula.co.zw ndiro bepa randaya ndakakubatiraiwo. Nova ndiyo ranyora hurukuro iyi vatariri: mushure mekunge vanyora vachiti Harare CBD vendors protest planned to removal ahead of SADC summit, ndokubva vaenderera mberi vachiti vendors in Harare have expressed strong dismay over the government's plans to remove them from the Central Business District CBD ahead of the upcoming SADC Southern African Development Community SADC scheduled for next month. The government intends to clear the Harare CBD of street vendors to enhance the city's image and ensure a clean and orderly environment for the regional event. Street vending has become a vital source of livelihood for many Zimbabweans, especially in the context of the country's struggling economy. With limited formal employment opportunities and a high rate of unemployment, informal trading have become a crucial means of survival for a significant portion of the population. Vendor representatives urge that street vending is the only viable means of earning a living for many, and that the government's plan to relocate them will have a devastating impact on their ability to support themselves and their families. Muhurukuro dzaitwavo nevatapi venhau veZimbabwe Chamber of Informal Economic Secretary General Wisborn Malaba vataura mashoko avakati the vendors are being left behind and viewed as a project or a garbage, chasing vendors from their workplace. Right, ndokubva vaenderera zvakare mberi vachiti the implication are multiple, especially this year when the country is in a drought disaster state. Harassment, confiscation of goods, arrest and corrupt practice happening on vendors only refers to the reinvention of the colonial era. The Vendors Initiative for Social and Economic Transformation Executive Director Same Wadza said, "We saw the pronouncement by the government about its plan to remove vendors. Our view is that this is ill-informed. Why should we obliterate the livelihood of our people simply because we want to see clean street? If they saw they no longer need people on the street, they should provide alternatives and identify suitable spaces for they can operate from there." Zimbabwe is scheduled to host the 44 ordinary summit of head of state government in August 2024 in Harare, where leaders from the 16 SADC members state will convene and discuss regional policies, economic development and cooperation. Yes, vatariri, tiri kuona isusu kuti ndokuziviswa kuri kuitwawo mukati meno nyika yeZimbabwe kubvawo mubato reZANU-PF. Vari kuvimbisa kuti mavendors vese vari mukati meCBD hanzi vese vari kufanirawo kunge vachibviswa mukati meCBD, vatariri. Inova iri nhau yaita kuti vanga vachipokanawo nezviri kutaurwa zvii nehurumende yeZimbabwe kuti hongu oraiti kana imi muchida imi kubvisa vanhu mucentral business district,
Ko madimi mikunge muchiva pao space ipachiri netime yekuti vange vachiwana pekutengesera. Nekuti tikatarisa zvishuwa mukati menyika yeZimbabwe, tukona isusu kuti rate yevasingaenda kumabasa mukati menyika yeZimbabwe irate yakakurisisawo. Endewo ndipo apari kuraramirawo vanhu mukati menyika yeZimbabwewo. Yatova informal trading ndiyo yava nzira iri kushandiswa mukati menyika yeZimbabwe, vanhu vachitsvaga chouviri kuti vange vachiraramisa mhuri. Sakawo vazhinji vari kuchema chema kuti dai vava paspace nguva ichiripo, hongu kana vachitiwo vane SADC summit yavo vari kuda kugadza chairman wavo, dai vavapawo amavenda vanguva ichiripo kuti vange vachitengesera uku. Saka tiri papo tiri kuona tari kuti nzvimbo zhinji dzakasiyana siyana dziri kubviswa vanhu. Ngatipe example sekuna Nambare, vazhinjiwo vari kutaura vachitiwo nzvimbo zhinji dzevaitengesera ikoko vanhu vakabviswa bviswa ikoko. Sakawo nhauyi iri kuratidza kuti inhau ichaita kuti mavenda pamwe chete nemapurisa eZimbabwe Republic Police vange vachinetsana. Ndozanziri nhau zvedu vatariri, uri musi wa 17 July Wednesday 2024, tiri pano paurimbo TV. Panopakura malatest news enhau dzese dzinenge dzichiitika. Totenda nokuya kwese kwamunenge muchiita muchidzinzwa. Yes, kana manga muri vatsva, hit pakanzi subscribe button kungobaya chete ipapo, inzira ichakubatsira kuti hamuzopotswe nemaupdate enhau dzese. Ngativei tinonzwa futi dzimwe nhau mumaawa anotevera tiri tese.